Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama. Wachanga. Timu yangu ndipo mugira si tadzoka zvakare zvekupisa na skimbo. Aiwa zvekupisa chokupaya timbo kunyemea nditi. Pasata pina pana zvekupisa zviri mungobaya button subscribe so that amusare pane zvinenge zvipisa zviri kuitika chokupaya nditi. Pasata pinda panyede kuchanga tinayo ngomede mabhero. First class mabhero. Mabhero achiri pamana mhanye mutori. Andi saka vashada namba dzemabhero. Madetails ndakubuda pa screen penya. Welcome to First Class Mabero. Reasons why you should buy our bales. They are high-grade quality bales. Our prices are the cheapest in town. We open them up and customers only make payments when satisfied. We deliver door-to-door anywhere in Zimbabwe. We help you find tables to sell your bales for clients in Harare. To place your order, call 07854-53174 or 071698682. First Class Mabero. Right, now we go pana pandezoti mkomana ntunge yuti azonita DC la Jamaster anzonofunga kuti asipere manje zopera saka chocha mungozvira meka DC rimozongonduza mcomment section kuti zvifamba sei hapana uiza ndazvakaona zvekuchaura because ndozvetwenganzi ndine kwandinge ndichirerekera pachayo imimi ndinozongonda views yenyu mcomment section tutangire papo message chimozwe DC la ntunge yuti kuna Jamaster mango machanga zvinzwire mega wanyanya chimzara mafanzi mabosi twambinga Nyaya mkomana anonzi Brito ndiye mkomana wekurohwa na Jamaster saka zvakakwanisa kuzotaura naye kuti zvakafamba sei anditi chaifanira kunge tine interview naye pasore gondo but zvakazoitika Jamaster akazoda kuchinoi kuti anomuona chichichi then wakazomutora kuenda kuHarare saka sizoti kuHarare kwacho vapira kuzoitia sachaona but ungoona vanhu vachingoposta mapicture chichichi but ndane zvo mapicture uenda zvona futi mwere Zimbabwe yange chinyunyucha yange chichema chama nezimceleb hanzi zimceleb yakatadza kuposta Jamaster chirwa munhu hanzi yakuzongomhanya ngonoposta apology amanaka usati corruption pazviro atiti hanzi vanenge vane vanhu but it's danger saka panguva inochakuradza interview chi yemukomana Brito achitaura kuti chii chakaitika kuti azorohwa na Jamaster nditi mosara muchiona keep on subscribing zviri kupisa na skimbo mungaudzawo Zimbabwe zvakanyatsoitika here kushow kwaAlaska ya ndotaura zvakaitika ndezvekudai so jere angani mafaro akakorewa so vandoirosungwa ndefariro zvekuti sa kana ngokwiriwa pastage nanasitombo nobasana tanangotambo chifara ndakazongoirikana ndarwa boots kukwira kusana kwara shoulder nechigumi pato saka imimi makamuregererawo here mukomana aiwa anoatotaura zvipamwe togara basi ari kuti ari kuuya here akakuimbisai kuti ari kuuya ari kuuya vandakatomirira muri kuonana naye nhasi tinotenda Zimbabwe ndiye mukomana wacho vanonzi mukoma Brito ndo vaMashwest superfan ndofunga kubva nhasika vanenge vakupinda madhanzi ese mahara vanga vakuda kufira mangoma chatenda apana ere ane namba muponere zisore gondo apana ere ane namba muponere zisore gondo pane masele bagabuda offside nezuro pane masele bagabuda offside nezuro eti noi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama